Azwai vatariri nevateereri veDrumas Media. Nhasi muchirongwa tina Sekuru Makombe vanozikanwa nekuti Sekuru Gudo. Sekuru Makombe vanogara kunzvimbo yeHammarskraal kuTemba City. Zvakawanda Sekuru vachakuzivisai kuti vanobatsira zvakaita sei. Zita ndinonzi Sharai Mem. Ndinonzi Sekuru Makombe. Ndobva kwaMutare asi kumusha kuri kuMozambique. Asi vazhinji vanondiziva kuti Sekuru Gudo nekuda kwemudzimu wepandiri. Ndoshandisa ndiri kudare rechivanhu. Dare rechivanhu kuti ndinoshandisa ute kunyanya nemvura. Kushandira vanhu vangu mumvura. Makwenzi hongu ndinobata, asi ndinobata kana paine chikonzero nechinangwa chekuti ndibate gwenzi, handingobati gwenzi. Ngoti chero munhu auya ndoti ndakushandisa gwenzi kwete, tinotanga tatarisa kuti zvinokodzera here kuti tishandise gwenzi kana kuti hazvikodzeri. Ndo mashandiro andinoita. Titotenda. Sekuru, vateereri vangade kuziva kuti basa iri makaritanga rini kana kuti zvakauya sei kuti mutange kuita basa iri rekushandira vanhu nechivanhu? Basa iri ndakaritanga ndichiri mwana mudiki kwazvo. Ndakatanga ndiri fanana nemakore anokwana kuita 10. Ndaimu grade 3. Zvakatanga zvichiuya kuhope. Ndine munhu auya achinditora achienda neni kumvura. Usiku ihwo ndakavata kuri kuhope. Kuzosvikira kuchikoro kwacho ndisikachakwanisi kuita zvinoitawo dzimwe pwere. Ndisina shamwari nekuti dzimwe dzenguva ndaingokwanisa kungoti kwindi ndega pasina chanditadzira. Vanhu vazhinji ndaitaura kutamba navo vanga vari vakuru. Nezvimwe zvinhu zvandaizotaura ndo zvakasvika pakuti vanhu vakubvunza kuti mwana uyu zvinhu zvanotaura anozoona kupi. Kuzosvikawo ndaendawo kune rimwe gungano rejekenisheni. Pasina enda kugungano ikoko handina kugara kwemwaka yakawanda. Nekuti zvaingondishungurudza ndiriko ndaizotora mvura iyi utore gwenzi iro nero ndichitotaridzwa makwenzi acho. Uise mvura imomo kuti munhu apone. Zvikanga zvotosvika pakuti zvaitondibata nyangwe ndiri pachichi pacho. Kana kuti ndikanga ndiri pamba munhu akauya achita nedambudziko. Ndaingoenda ndega musango richinochera makwenzi. Ndichidzoka ndichibatsira munhu wangu achiita zvakanaka. Muchiri mudiki kudaro? Ndichiri mudiki kudaro. Ndine urombo muri yeZimbabwe kukukanganisai chirongwa icho chamuri kuona. Chirongwa icho ndinovimba chichange chichikubatsira zvikuru. Ini Andrew Neshamba ndakamira veDrumas Media. Tichaendera mberi tichikupai zvirongwa zvinofadza, vangave vanhu vanobatsira, tichitaurisa n'anga, tichitarisa maprofita, tichitarisa masvikiro, chero uyo wese anenge achibatsira. Kana iwo uchibatsirawo zvakare, tibate tigoona kuti tingaita sei tisangane newe veruzhinji vange vachiziva kuti ndizvo zvaunoita, asi mbavha nemachancers no. Programu ino hatisi kupromota vanoita zvoumbavha vachibira vanhu kwete. Isusu tisati takutora zvakare tinoedza nepese patinogona kukuvheta kuti tione kuti zvechokwadi unobatsira here kana kuti kwete. Manumbers evanhu ivavo vanobatsira mukangondibata chete panhamba dziri padivi pangu ndinokwanisa kunge tichikupai nhamba idzodzo, asi tinobhadharisa marands 110 rands, US $5, then 1/4 bond eco cash, naika even net cash tinotambira zvakare. Mari iyi ndiyo yeye inotibatsira kuti tinge tichiwana fuel yekuenda uku kwese kwakasiyana siyana tichinotsvaga vanhu ivava vanobatsira kuti iwewo uri in the comfort of your home ukwanise kuziva kuti dambudziko rauinaro iri pane mumwe munhu anokwanisa kunge achitorigadzirisa. Chimwe chezve chinhu chandokukurudzira hama dzodikanwa inyaya yekusubscribe aka. Tikatarisa mavideos edu ari kuonekwa zvikuru 40,000, 50,000, 500,000, but toenda masubscribers unowana paine 16,000. Chikonzero chii? Manetsikana here ndongodzika pasi pangu apo mongodzvanya subscribe button chete kuitira tirambe tichikupai mutakunanzva, tirambe tichikupai zvinofadza izvo zvamunokwanisa kuwana muri in the comfort of your home. SeDrumas Media tiri kuramba tichita take you to another level. Takuprovide transport. Kana uchinge uchida kuenda kungave kuMozambique, kungave
chero kwaunenge waona kuna sekuru kana kuti madzibaba vanobatsira muri muno muZimbabwe kana kuti pedo neZimbabwe, tinokwanisa kunge tichikupa transport zvakare yekuenda newe ikoko, kunyanya kuMozambique, South Africa kwete tinozotorwa mota. Saka tinoda imo muno mukuri safe kunge tichiita basa redu irori. Saka takupa transport zvakare yekuenda nemi kwamunenge muchida. Usingagare muHarare, uchigara kwaMutare, uchigara Bulawayo, Masvingo, kunze kweHarare, usina zvakare accommodation muHarare, takupa zvakare accommodation. Kungotibata nguva iripo tokuudza kuti hongu uya musi wakati tokupa accommodation yako. Maretsi edu very reasonable, ari pasi pema lodges kana mahotels edu ari favorable, unokwanisa kurarama a home away from home. So Drumas Media taking you to another level. Don't forget to subscribe. Sekuru, tine vatariri vakawanda, vamwe vacho vazhinji vari kunze kwenyika, asi vanenge vachida kuziva kuti vari kure kwakadaro ikoko munokwanisa here kuvabatsira? Zvinoenderana nekuti dambudziko rake rakamira sei. Kana zvichikodzera kuti tinge tichisvika paari, ndakasununguka kuita saizvozvo, nekuti ndine nzvimbo dzendati fambei dzakaita sana Mozambique, Swaziland, Botswana nemuno South Africa mandiri zuva ranhasi. Handina dambudziko rokufamba, ndinofamba. Uyezve handina dambudziko kana dambudziko rako richiita kuti tikubatsirwe pamhepo, tinokubatsira. Asi haisi wimbiso yekuti ndinokwanisa kuzviita pafoni. Ndinenge ndichikunyeperai nekuti handisini ndinoita, vari pasi ndovanoita. Saka ndide kunyepera vanhu kuti aiwa ndinoita dambudziko rako uri pafoni. Asi kana tichinge tamboonana ndinokwanisa kuzokubatsira nyangwe parunhare. Tinotenda. Pamatambudziko amunobatsira, matambudziko akafanana neapi? Ngatimbobatai panhau yeurwere. Matambudziko ourwere ndingati ndinotibate matambudziko akati wandei. Nyangwe zvirwere zvepabonde ndinobatsira, nyangwe asina mbereko ndinobatsira, nyangwe anoda kuvhurwa manza dzemabasa ndinoita, nyangwe vari muzvitirongo ndinobatsira. Nekuti munhu ari kuchitirongo aenda nekuti ada kurarama, inenge isiri mhosva yake. Azviita nekuti adini, ada kurarama, asi azotadzawo kufamba negwara rakadini, negwara rakanaka. Saka munhu iye tinomubatsira, hatina pandinomurasa. Ko vanhu vakafanana nevane vanobirwa vaya handiti munhu anenge abirwa chinhu, munokwanisa kumubatsira here kuti chinhu ichocho chidzoke kana kuti zvinhu izvozvo zvidzoke? Izvozvo zvinoita kana pachine mazuva, asi mazuva akapfurikidzawo. Uyezve panenge pakagara chinhu chacho chatorwa, ndine zvinenge ndichida ipapo. Tinoronda darero richiita zvakanaka, munhu achiwana zvinhu zvake. Anenge aya mazuva angava mangani kuti vanhu vakwanise kurikavha zvinhu zvavanenge vabirwa? Mazuva hafaniri kupfuura manomwe. Hafaniri kupfuura 7 days. Kuti chandisingadi ndechekuti munhu azoti auya kuti ari kuchema kuti chinhu changu chakaenda, woita mazuva akawanda asati awana chinhu chake. Kana uchinge wauya mazuva manomwe asati adarika, ndinenge ndichikupawo mazuva 2 kana 3 unenge wakuwana zvinhu zvako. Ko panhau yezvikwereti, hanzi vanhu havasi kuda kubhadhara zvikwereti? Zvinoenderana nekuti umwe munouya achiti ndinge hasi kuda nemakwati angu. Tinotarisa kuti makwati acho anawo here kana kuti haana. Nekuti tinosvika toranga munhu zvakureva kuti makwati acho haachamawani, zvichakutora zvingoti akupe makwati iwawo. Kana ainawo makwati iwo tinongoita kuti adini, akupe makwati ako. Pozouya pekuti munhu wacho haatori nawo panguva iyoyo, hazvina zvazvinoyamura kuti urange munhu akafanana naye nekuti haatorina. Asi tinongomupawo yeuchidzo kuti azive kuti ane makwati emunhu ada kudini, ada kuripwa. Tombonzwa vanhu vachitaura kuti pane musiyano pakati pesvikiro nen'anga. Handizvi kuti imimi mungazvipatsanura muchiti chii, uye mungatiudza kuti imimi muri divi ripi racho? Musiyano waanoisa pakuti svikiro nen'anga ndeyekuti mumwe anoshandisa makwenzi, anoshandisa hakata. Svikiro munhu anosvikirwa nemhepo yenharaunda, ekuti anenge hondo dzake zhinji dzinenge dziri maringe nezvinoda kuwanakuirawo nharaunda. Saka ndo musiyano wedu watinonga tinawo. Asi vanhu ivavo vanobatsira vanhu vese, hapana munhu asingabatsiri vanhu.
asi nawe kuti ngoti bedzi vanhu vanakaita kuzvimisawo padivi rake, asi tese tinopoterwa nemidzimu. Vanhu vari pasi ndi vanotipotera tese, saka kwandiri hapana mutsauko, zvakangofanana. Pamuri mimi panauye kupoterwa nemudzimu apa kana kuti nauye kusvikirwa nevakaenda, pamuri mimi panotaura vangani? Ndine vapfumbamwe vanotaura vese 9. Pamatambudziko ndine matambudziko ndakati wandei ndayambutsa vanhu ari maringe nebasa mubato wemaoko. Ndine pwere dzinokwana kuita 5 dzitori mhiri izvozvi. Mumwe wacho akatosimuka nezuro akatoenda kuchando akabva mumaoko mangu. Vazhinji izvo zvakare vamwe vanotori nepwere dzavo mukati medzimba dzakabva mukati memaoko angu. Vamwe vari kupembera vari mubato wemaoko zvakabva mumaoko mangu. Handingazvipembedzi kuti ndinogona, asi kuwirana kuteedza dare kwako nekuteedza dare kwangu zvinoita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Nekuti pandinoita chikamu changu iona kuti chikamu chako chaunoita tosangana pakati kuti dambudziko rako rifambe zvakanaka. Pamidziyo yamunoshandisa mubasa renyu midziyo yakafanana nechi? Nekuti ndikatarisa kumashure kwenyu ndine mamwe machira andiri kuona, handizivi kuti ndezvimwe zvemidziyo yamunoshandisa futi mubasa renyu here kana kuti kwete? Ya inhembe dzematare kuya donzo rindakabata iri ndikuona mumberi nemomunhu rinova rinenge rine bute racho. Ndo zvinhu zvandoshandisa. Ndepapi panoshanda machira ataona aya uye panozoshanda bute sezvamataura? Bute rinotanga kushanda kana uchitanga kupinda mudare. Machira aya ndomashandisa kana ndichipinda mudziva. Mudziva munopinda nevanhu vakaita sei? Mudziva handisarudzi munhu, chero munhu anenge achida kuti ashambidzwe kuti paari kupinda masango ari masango akajeka tinomushambidza. Handishambidzire munhu pachivara kana kushambidza munhu nechigaba, ndinotokushambidzira mudziva ndomandokushambidzira. Kana zvichikodzera ndotokuendesa kugungwa, handina dambudziko. Zvichireva izvo kuti munharaunda ino yamuri pane dziva here padyo zvekuti munokwanisa kuenda nevanhu vanenge vauya kwamuri vachida kubatsirwa? Hongu paripo. Tinotenda. Kuno mudunhu rino randiri remhiri yaLimpopo ndine anoturikira matare nerudzi rwemuno anova nzadzi yamai vangu anova ndisekuru ndiye anoturikira nerurimi rwemuno. Saka ndinangu dambudziko panhau yerurimi nokuti panenge paine munhu anenge achidini achiturikira dare richitifamba zvakadini chifamba zvakanaka. Uyezve chatinoita kazhinji makwati akakosha, makwati ekuisa mundiro kuti tikwanise kuvhura dare. Mazhinji acho ndinosungira kuti munhu ngaaunze makwati angu kana auna shanduko, asi pamakwati anenge audzwa padare ane chikamu chaanobvisa imwe chanonza kana dare rakadini ratambanuka. Ndokushanda kwandinoita. Ndinotenda. Mubasa renyu iri sezvamambotsanangura kuti makaritanga 32 years ago muine 10 years. Ndo zvimwe zvinhu munenge muine mafembo atinoshandisa ndidzo nhekwe dzacho. Koya panhau yezvirwere, kune zvirwere zvakaita seshuga zvinorapika kuchivanhu. Koita chirwere zveBP zvinorapika. Koya zvimwe zvirwere zvepabonde, nyangwe rukangarabwe. Rinoti kangarabwe ndicho chamana kuti chirwere chacho chemazuva ano, HIV, zvinorapika. Izvozvo zvichinge zviri maringe kuti zviri chirwere chivanhu here kana kuti ndezvekutsvagira hako vega. Zvekutsvagira hako vega ndo zvinenge zvakudawo nhombo dzanani dzechingiresa, asi kana zviri zvokuti zvinenge zvine chivanhu mukati unobatsirika. Ini ndinoitwa Miss Patience Mande, ndiri muzukuru wemudare rasekuru Gudo randakasanganawo nasekuru mukati menzvimbo yene South Africa muPretoria kuMaravastad. Kusangana kwandakaita nawo ndasangana nawo mushopu, asi ndaisaziva
kusaziva kwandaisi ndakangosangana navo ndisingavazivi ndokuonana kwandakaita navo vakakwanisa kunditsanangurirawo dambudziko randandinaro vakandidirectors kuti ndikwanise kusvika mukati menzvimbo yavanorapira vari. Ndakasvikamo ndikakwanisa kuwana nguva yandakaenda kwavari kuti vandibetserewo padambudziko randandinaro. Ndeve munhu ainamata, ndakakurirawo muchinamato, ndaisatozviziva zvechivanhu izvi. Asi ndaende mukunamata kwandaita ndaive nematambudziko akasiyana-siyana ndaisanganidzana nawo. Chekutanga kungave kupinda mukati memba chaiko, raive dambudziko raindinetsa. Ndakambopinda ndichibuda, asi ndiri kubetserwa ndichinamata ndiri mukati memakereke mekumasowe. Asi ndakabva pandakasangana nasekuru Gudo, vakakwanisa kundiitirawo zvavakakwanisa vakandibetsera, vakandiudza zvazvigere panyama yangu, asi ndaisazviziva. Kwandaifamba kumwe kwese ndichienda ndichitsvaga zambuko kuti ndibetserwewo, hapana ikwanisa kundibudira pachokwadi. Asi kubva zvandakabetserwa navo, ndakaona nzira yavanoshandisa yakangofanana nenzira yavanoshandiswa mukati memakereke. Ndakauya vakandiitirawo mutambo wavakandiitira. Kubva pandakasangana navo 2018 muri muna August. Kubva pavakandibetsera ipapo vakakwanisa kundiitirawo zvavakandikumbirira pamusoro pedambudziko rangu. Vakanditora ndevakakwanisa kuenda neniwo kumvura kuti vanondishambawo vachinondigadzirirawo zvanga zviri pandiri kuti chitambanuke, chiraramo changu chikwanise nekutambanuka. Chekutanga chandakatanga kutambidzwa, nyange mubato maoko ndo chizhinji chainyanya nditambudza chaive chiri pamwoyo pangu. Ndikaona ndichibva kumvura vabva unondishambawo mukati menzvimbo yegungwa kwatikanoshambirwa. Patikabvako ndakaona handina kugara mwaka wakawanda noti dare ravo ravanga vandiitira ranga ratambanudzika. Ndikawana mubato maoko ndikashanda, asi vanga vakandizivisawo kuti une zviri pauri zvinoda kuti zvigadziriswe, zvamufanira kuti utevedzere. Asi ndakaita ndikawanwa ndichaitawo nharo semuzukuru aiti handizvizivi zvechivanhu, tajaira zvekumakereke. Asi kubva pavakandizivisa ndakasangana nedambudziko ndikatomborara panhovo, kurwara chaiko, ndichinzwa musoro uchitema, ndakabatwa nemaronda, ndakaita mazuva vhiki rose ndisingakwanisi kana kudya. Chepiri ndakawana nokupindawo mumba, ndakawana nokubviswa nawo kuroorwa zvandasati ndakamboitawo kubva kumasure kwese. Asi ndakawana murume wandakawana ndandinaye mukomana ndaida naye, asakwanisa nokubvisawo pfuma zvichibudikidza kubva mukubetserwa kwandaitwa nasekuru Gudo. Pari zvino ndikapiwawo chipo chandakatakura chandinacho mukati medimbu rangu. Murandarume ari kubasa zvese ndichibetserwa matambudziko mazhinji zvakawanda zvinowanwa nokutsidzwa zvine zvakaipa zvandei ndichida kusanganidzana nazvo. Asi nari zvinezvi ndichiri kungobetserwa nasekuru, ndichikurawo mukukura pachivanhu chedu nematsika nemagare echivanhu chedu vachitipa dzidziso. Ndo zvese tichikurawo nevamwewo vatinochionawo, pane vamwe vanouyawo vachirwara vane hutenda vakarara panhovo, vanouya vachibetserwawo nasekuru vari kuyambuka. Nokutendai vatariri nekuva nesu muchirongwa chedu chanhasi, apo tanga tiri kuno kuHammerskraal Themba City tichitaura nasekuru Makombe vanozikamwa nekuti sekuru Gudo. From me, Sharai Mebo, and the rest of Drumas Media team, it's a bye-bye for now.